vanhu munenge muri kuizva muri kuita, vamwe vari kufara, vamwe vari kuenda kumakereke, vamwe vari kuenda kumabasa, mumwe nemumwe panyika ane zvaari kuita. Muri yeZimbabwe ndinoti kwaWashington Marimira kuti baba Isabe Bozhongora, munoziva ndiri correspondent paZBC National FM. Muri yeZimbabwe ndiri muguta reHarare. Guta reHarare randiri muri yeZimbabwe tiri mugomo. Kana ndichitaura mukati megomo nditaura gomo riri pakati penzvimbo inonzi Glenora muguta reHarare. Gomo rino rinonzi chigereje Ndadini. Gomo iri rinoshedzwa nezeri kuti Ndadini. Muri yeZimbabwe zvaita kuti ndipinde mukati megomo rino. Ndaamai vamuri kuona vari pano ava. Amai vari pano ava vakatanga kugara mugomo muno kubva mugore ra 2019 kusvika nhasi. Kana mukatarisa kusaidi uku mativi mana ose aya munoona dzimba dziri kumusoro uku, munoona gomo iri zvariri izvi. Mugomo umu igomo iri muri yeZimbabwe, asi mai ava ndimo mavari kugara. Right, kugara kuri kuita mai ava muri yeZimbabwe inzvimbo inouya vakawanda vachinamata, vamwe vachidzika pasi vachiita sei. Asi muri yeZimbabwe inzwa ika vanhu tinoziva kuti isusu kana tichienda mugomo dzimwe dzenguva kuenda kunopira, kuenda kunonamata, asi vanhu vachidzika kudzokera pasi. But vanhu vakawanda vachikuona amai vari mukati megomo rino vakavaona takataura navo mukati medzinhare anditika right. Mai guru noti taura chikuda tisikawana zvino. Nyaya iri pana pamai guru ndeyekuti sokutaura kwatakamboita gore riya tichitaura pafoni, mama imi munogara mugomo muno here? Ndima ndinogara. Right, mugomo kazhinji toti vanhu vanoda imba vagona mablankets vachiraramba mavo vachivhara madhozi. Imi muri mugomo munomu muri kugara bai? Ndine camping tent. Iri kopi? Camping tent iri kumashure. Isho muri yeZimbabwe kana muchiona camping tent iyi ndo mavanogara. All right, so ndo mamunorara? Munenge muchingori 1. Mai guru amutye here mugomo? Ndimbotye. Nokuti munoona tiri umu mulocation umu, kana wave usiku munhu kungofamba mustreet imwe, kungofamba hake uku kune misha kungofamba muroad kana uri usiku munhu anototya. Asi imi muri mugomo munomu amutyi. Zviripo here zvamunoti ndo zvinokuchengetedzai kuti musatye? Mutende kuti ndichange kuzogara munomu ndakatobhokuro nditori munhu aitotya. Asi pandakatanga kuchuya mukati menzvimbo inoyi ndakatanga kurota hope ndiri mugomo munomu ndichiona mbuya nehanda vachiridza hosho vakati tisitokugamuchira muno. Zvese zvinongatyise muno hazvingakutyisiti newe. Une dzimu riri pauri. Dzimu riri pauri nderenyika rinosunungura nyika, asi riri kutoda kuti unamate zvakasimba, urega kuva munhu anoita chinhu chakaipa. Kana ti chinhu chakaipa chivi chokuita upombo, osiyana nezvekuda nevanhu uri munzvimbo munomu, oza kunamata Mwari. Wakanamata Mwari uchiteera zvinodiwa naMwari, uchisiya zvakaipa, uchaona uchichengetedzwa. Hakuna zvingakurumi, hakuna zvingakukuvadza, unochengetedzeka uri mukati menzvimbo ino. All right, my God, izvi zvonitazvinzwa. Izvi zvamapindura izvi ndezvekuti mubvunzo wekuti muri mukati megomo rino amutyi here? Mai guru makamboitawo imba here kana makamboroorwa here? Ndakamboroorwa kuchiweshe. Mukatoita muri? Ndakaita muri. Makaita vana vangani? Ndakaita vana 3. Vana ava vari kupi? Vana baba vavo kuchiweshe. Vana baba vari kuweshe. Kureva kuti makazosiyana nababa ava? Takasiyana nababa. Chakakonzeresa kuti musiyane nemurume wenyu chii? Chakapa kuti tisiyane nemurume wawe, murume ainamata cheche yemadhenibha inenge ine madehwe maoko. Saka vanoti hatitendere kuroora mukadzi asiriwe muchechi medu, chitendero chedu chinoramba. Saka pandakadana naye hana kunge akanditsanangurira zvose. Ndakazviona ndamumhuri umu nokuti ndakazonotsika mundatu nemwana tatese akatinoorora kumba kwedu ndisati ndaenda kumba kwavo. Saka ndopakazotanga kunditsanangurira nyaya iyi. Asi nekufamba kwenguva vana vangu vakasvika pakutadza kudya chikafu chandobika vachiramba. Murume akanga akubuda mumba achienda kwaamai vake achinodya kwaamai vake. Zvakandipa kuti ndakanatsoona kuti munomu handichadiwe nekuti murume achadya chikafu chandobika, vana vachadya chikafu changu. Muchibvunza mimi kuti murume kusvika tiite vana 3 ndini ndaibika ndini ndaidya, chakuita kuti iko zvinozvi usati kudya chikafu changu yave nyaya iyi? Aiti dzimweni dzenguva tairi magadheni, akabva kugadheni aipfuura kunoona amai kuti vaswera sei. Panobva ikoko ndipanodzoka achiti ndadya. Dzimweni dzenguva ndaitombotaura kuti iwe unyange pese pano amai hawaisimbozviita zvese izvi kuti unoti ukaenda kwamai kuti ndazouya ndabikirwa chikafu. Ko wakashedzwa kuti utanga ndadya, anga asisapapindura ipapo, aingoti akangosvika chete otopfuura oenda kwamai vake. All right, saka iko zvinozvi right. Muchibva ipapo makangobva mukuroorwa mukurambana nemurume muchiuya mugomo muno here kana kuti mune zvimwe zvamakamboita? Ndakabva ikoko kuchiweshe ikoko ndichiona basa.
ndakamboshanda kuchitungisa ndakabva kuchitungisa ndakashanda kunonzi Greencroft ndakabvako ndakazopedzera kuMount Pleasant Mount Pleasant ndiko kazobva ndichizoenda kunoona amai vangu varwara pabushu amai vangu varwara ndanovachengeta 3 weeks ndichidzoka basa rakabva rapera saka ndiri paMount Pleasant ndichishanda ipapo babasa apa ndakaona nemwe murume ainzi Wanda Hlaipananga rokuchipingi aigara kuchitubu saka munhu ndakafambidzana naye akanga angonizoti akamboita mukadzi mumwe chete vakarambana saka pandakazodzoka ndabva kuchengeta amai vangu masvondo 3 ndakasvika kuchinzi basa rapera saka ndakangofunga kuti hapana kunge kwandingaende rega ndiende kuno uyu noti akanga asina mukadzi ndave naye ndakazoona chokwadi ikoko nehama dzake kuti akatozoita mumwe mukadzi wechipiri kuchipingi saka mukadzi uyu havana kupedzerana saka mukadzi uyu kudzoka kwakaita ndiko kapati ndinamati ndakatanga kutya kuti munhu ndi kuchipingi ndozvakapati nditsvage mwari nenzira dzandakatsvaga nadzo. Alright. Saka izvezvi muchigara muno mumaigoro tiri kuona iko zvinozvi muri munhu anogeza muri munhu akagadzira nzara muri yeZimbabwe maybe kana mukatobvisa dhuku vanhu vanogona kutoona kuti zvinhu zvinhu zvakaita sei zvakarunga muri yeZimbabwe kana makavatarisa mukadzi kakwana kachena asi vari kugara mugomo right imi munotombodzikawo here gomo iri kuenda pasi uyezve mari yekuti muda kuenda kupatakishopu kunotenga munoiwana sei kozvipfeko kochikafu muri mukati megomo rino muri kurarama sei vanhu vakatanga kundiona nekuti pandakatanga kugara gomo rino ndakasina aindibatsira ndakambosvika pakuita 40 days and 40 nights ndirimo mugomo chiswera ndakarara vanhu vaiva chinamata vachidzoka chingona ndakarara vachitoti munhu anogona kufira munomu panga pasina isvika pedyo neni saka vanhu vakazondiona ndabepura kwakaiva vana vaviri vamagrade 2 ndovakandigiradhiringira vanga vasiya kuchikoro vapfuura nepandiri ndo pandakatanga kubengenuka saka vanhu vakazoona kuti munhu uyu munhu chaiye uyu ndipo vakazouya ari munodya here maputi anotiwo munoda here hufo kubika sadza anouya nekapote kuti mubikire anouya nekahembe kekupfeka ndopazvakatangira kuti ndichiona vana vachindibatsira kudzika kuenda muzasi ndinoenda kana pauya ada kundibatsira kuti handinokutengerai ndodzoka muno mumwe anoti handiendi ndinokupai zvakati kana hembe yekupfeka ndodzoka muno ndatotorwa kana pasina anditora hakuna kwandinoenda. Nai maigoro dzimba idzi kune magetsi kune mapurisa dzinopazwa vachipindirwa imimi munomu apa amusati mamboyedzwa here kuti pane munhu ambosvika amboda kusimudza camping tent amboda kuratidza kuti muri mukadzi kama onai makageza makatogeza kudarika vacho vari muroti hapana vari kuuya here vachikunetsai zvokuti vanokudai sevarume hapana here vanoda kuzokubvurirai umu vachida kukumanikidza kuti vaikuitie mukadzi chero vasingadi nokuti variko vakadaro dambudziko iroro kana muedzo iwowo muedzo uyu unotosvika vakawanda vakatomboya zondiedza pano nokuti vakatoona kuti panzvimbo pasina kana anokuona kana kuri usiku vamwe vakatomboya chishedza achitoshedza nezitarisiro rangu vada kuona kuti ndiri kumudza udare noti kana munhu uchinzwa uda varume unodaira usingambotori zita ndirani asi ndakasvika poti panapa ndakukuzivisai inzvimbo yekunamatira haisi nzvimbo yeupombwe pano ndepekunamatira makaona mumwe munhu anenge achitada kuya kwandiri muchamutsanangura kuti uno ndekwekunamatira mukadzi uyu hadi zveupombwe saka vamwe vakatomboya futi vazhinji vakatombozama futi kuti uda kundivhurira tendi ndinonamata ndisati ndarara ndotendera tenderesi ndota kuti makati muchandichengeta ndiri munzvimbo ino makati hakuna kwandinoenda makandinyima basa makandinyima murume makati imi muchava zvese zvangu chindichengetei pandinorara vanhu vakaikondivhundutsira havana zvavanondiita saka ndakanamata munamato hakuna chinondiwana ndiri so tomboti kwauya kana munhu mama kuti rakaita dambudziko rokuti zvinozvi kubasa chaiko chaiko maitomboenda mambotaure mwenyaya yekuti kubasa kwamaienda maishanda zvakanaka asi muchidzingwa musina chamatadza mukapedzisira mafunga kuti saka ini ndoita sei kusvika marotswa kuti no enda mukati megomo mbotanga wandiita sei wandinamata tomboti kwauya murume akapakata ane zvese ari kuti ibhegi renhumbi iri ari kuti igirosari iri hembe kana kuti imbe kunogara ndiri kunokupai tomboti pamwe hamuti mwari vavhurire here munoita sei hamuendi akatombouya mumwe akandidaro achiti akandipfimba akati inini chaiye ndakatonzienda kwauri kuti ndiye panapa ndakatokuroterewo kuti ndiwe mukadzi wachaita sei wandicharoora ndakati kwete kana kuri kutori kunamata ndotoziva kuti dzimweni dzenguva unotopiwa vision yemunhu unzi ukuona munhu ndiye ane mereji yako pawachanokunamatira uchaona mukadzi waucharoora saka ini handisiri nemukadzi wenyu nekuti anondiroora vanondiudza ivo kuti ucharoorwa nemunhu akadai so uye achauya kwauri nenzira dzakadai saka akafungudza kuti pamwe zvandisina zvinhu andichabvuma nekuda kwezvinhu akadzika gomo akauya negurosari mapabhegi maviri akauya ndakatorotswa ndiri panzvimbo ndandakara panzvimbo panapa ndakanzi na 4 o'clock kuda kuti upinde mutende wapinda da kuti uzvivharire wazvivharire pane munhu achachikushedza zita rako kuti maiti usadaire uchaona zvichaitika ndakapinda mutende akashedza munhu uye ndatoora kwangu turi kumapast 6 andira kumudaira akati maiti andakudaira akadzoza futi kechi2 but akazoya nemwe musikana wakauya naye wandaiziva wakambondiona ndinaye ndobva asvikotivhura mutende umu saka lusu yakavhura tende reriye ndobva ndachiti lusu kumudza kuvhara tende masita ande ndobva ndachikumudza kuvhara tende saka avhara tende ri ndakanga ndatoona kuti anga negurosari ramangwana ndakazoudzwa kunzi munhu yakanga auya negurosari
akanga ati ada kuye kupa grocery ari kukudai saka imi maramba kutambira grocery kuda kuti muri munhu asingarooreki ndakati andinororeka sekuti Mwari ndiye anondipa murume anondiroora saka imimi Maiguru timbotaura tichifamba tichitenderera yadhi yenyu tichimboona kuti yadhi yenyu yakamira sei Maiguru imimi muchaziva sei kuti murume auya uyu ndiye murume wangu vanozivisa kuti kana ndakuudza kuti midzi yachakuroora ndinokuzivisa asati auya uchaya murume akadai vakanditi kune chechi rakandiratidza chechi iyi yakanonamata inongungo nokusika imomo chete ndozobudisa imomo ndo muchabva munhu achazoya pauri ndakuti chechi ukona munhu uyu ndiye munhu achakuroora chibuda zvako asi achazoya pauri wabuda muchechi imomo kana makatarisa uku inzvimbo yamakagara munotoziva kuti hei dai muri mumba mangu murumu iyo dai makadai so dai muri mumba mangu dai makadai so ndakatongokwana ndakadaro kana yazokwana yangu nguva ndichagarawo semagariro avakaita ichokwadi muri yeZimbabwe ndo zvamuri kuona zviko kana makatarisa camping tent ishi ndio ya Maiguru mukandibvunza zvandaona inini mutori nemattress anditi ndakasati muraba Maiguru andirara pamubhedha wavo wopedza kanaka vachitoro dudzi right imimi pachenyu tasvika panguva yokunamata munotonamatira vanhu munotobatsira vanhu munonamatira vanhu pamuri zvipo zvinosiyana tine vaprofita tine vanohaka mhuka tine vanorotswa zvipo zvekuna Mwari zvakasiyana imimi pachenyu muri kurota muri kuna Mwari here kana kuti vanhu ndinotenda inini kurota kwangu semunhu ndakaudzwa kuti une dzimu riri pauri dzimu iri ndakanzi uchashanda riri kuna Mwari asi dzimu riri pauri saka chiripo ndechekuti vanhu vakangotanga kunamata ivo vasina mavari manga mune zvikaranga mune zvivanhu zviri mavari saka vatanga kunamata vakangotanga kuona nge zviri kuitika zviri kunge zvekunaka but zvichidzoka kumashure saka vanenge vasina kupatsanurwa kubva kuchikaranga chavo kuti vaende kuna Mwari saka ini tinopiwa kunzi uri kuona munhu uyu uchanamata naye kana kuti uchanamatira mvura yaanoinwa inodziya kana kuti uyu uchamudira mvura kana ine soti uri kuti nyora dzaukatemererwa dziri pauri pandiri kudira mvura idzi nyora idzi dziri kutokweshwa nemvura ndiri kudira kuti upatsanurwe kubva mumweya wakanga wakapinda kare uchatanga kuberekwa kusvika pauri ipapo saka kupatsanura kubva kumweya ndikine kwatakabva kuti uenda kuna Mwari unonamata saka kuti ndinopiwa kupatsanura ndio chiprofita chiri pandiri kupatsanura munhu kubva mune zvechivanhu zvatakenge tiri kana zvikaranga kana zvechivanhu ndio mashandira ndine ichokwadi muri yeZimbabwe kune matimano ose nyika pana patriple live pasi rese riri kuona zviri kuitika pamusoro pegomo rino rinonzi gomo chimama gomo retadhiniwa muglenora ndio matira ungave uri kuBritain ungave uri kuSouth Africa ungave uri kuCanada right now tipo madeza amai tinawo nhasi panapa maitiwa ndidika vari kuti zvavari kuita zvogara mukati megomo rino azvisi zvavo vakaita kutumwa nokuroswa kuti enda unondinamata uri imomo kana nguva yangu yakwana yekuti uende kubasa kana nguva yangu yakwana kuti uende kunoroorwa ndichakuudza amai ava kubva 2019 kusvika nhasi muri yeZimbabwe ndofunga muri kuzoona kuti amakore mangani murandakadzi amakore mangani 4 years vari mukati megomo rino kune mumwe munhu ari kugara kugara kwaari kuita imomomo pa 4 years idzodzo ane 11 times dzimba 11 dzaari kuti agara pana paenda kunobhuka ari kugara apana but ari kugara pano mama kunonaya mvura dzakasiyana pano pamusoro pegomo mhepo inouya mvura inonaya nechimvura mahwe nguva inoitika zviya chichidirire mbanangana achirova muri 1 hana yenyu inonzwa sei munonzwa hamuzwi kuchaira ndinokotenda kuti muchandichengeta munosamataura makaita kuti muchandichengeta handivhunduki kana ndiri mukati mune shoko renyu rekutanga riri kunzi enda mugomo unondinamata ndichakuchengeta ndienda mugomo iye akakuudza izvozvo ndiye wamunovimba naye ndandovimba naye kuti izvozvo iyoyo ndiye achandichengeta chiri mandiri ichocho chakataura ichocho ndochichandichengeta hakuna chinondiwana ichokwadi muri yeZimbabwe mukada kutarisa ka amai ava kana muchivanzwa munogona kuvavheta nokuvaona mega kuti munhu akaita sei kubva mukutaura kusvika panguva ino pana papa ndiri kufamba mukabatarisa muri yeZimbabwe nepasi rese amai vari kutoratidza kuti ivo hapana chakakanganisika pavari zvavakatumwa ndo zvavari kuita nokuti mweya wemukadzi akakwana uripo mukatarisa pana papa tiri panapa hakuna mukadzi anogara pamba kunyange pakashata sei kunyange vane nhamu yakaita sei kunyange vakapfuma sei kunyange vari varombo sei anomuka asingagoni kuchaira ndo chinhu chokutanga chiripo nemukadzi muno mugomo muno tende yavo pairapa isi 1 by 1 meter yatokwana pavanogara but mese munoma muri kutarisa muri yeZimbabwe makandotsvairwa
pakatotsvairwa apa kureva kuti vari kuti kunyangwe ndichigara musango mweya wemunhukadzi ndinawo andigari pane tsvina. Saka mama pamunenge muchitsvaira apa imi munogara muri 1 hamuna mwana anotamba munomu munenge muchiti utsanana uyo muri kuita apo muri kuitirani. Ndinechiti sezvo Mwari makandisa panzvimbo pano pamuchiti chandisanganyisa nevanhu vade chinamata pamwe chete navo. Saka ndechiti vauyo panzvimbo pakachena sezvo mweya mutsvene munodo pakachena. Vanonatsoona kuti chokwadi munhu kushandiswa naMwari nekuda kuti panzvimbo pane pakachena. Saka ndisaka ndichigadzira panzvimbo kuti vanhu vauyo panzvimbo pakachena. Alright mama. Murume wamakasiyana naye, murume wamakaita naye vana, ari kuzviziva here kuti iko zvinozvi ndozvamakazosangana nazvo kuti kune mweya mutsvene wakati ine unogara mukati megomo? Ko kana akazviziva akambouya here uzokuonewo munhu? Akazviziva 2022 ndo pakanatsonzwisisa kuti munhu ari musango. Ndifunga pane vanhu vakamuzisa atoti ine munotarisa ndisingatauri naye nekuti iye akaziva kuti ndiri munomu. Akauya akamutsika munomu akandiona zvechokwadi ndakashongedza semaitiro andakaita kuti vanhu vanenge vachindibatsirawo ari pana andirukisa musoro ari pana anditengera bhutsu. Akanzwisa nekuti vanhu vakanga vachiti ari kupenga. Urati murume paakauya akaita mazuva mangana achikuona? Haana kumbomira, akangoita 30 minutes ndobva adzokera. Semudzimai wake ane zvakauya akabatawo here semunhu akuenda kumudzimai wake? Akatouya semunhu akutozoti takasiyana. Urati vana venyu vari kupi izvozvi? Anavo ndiye anavo. Koyepo utano nevanangu handina foni ndakabirwa 2020 nanhasi handina kana foni. Hamuna kana foni? Handina foni. Ichokwadi muri yeZimbabwe matimana wose enyika ino mungave muri kwamuri ipapo panapa tiri live tiri pamusoro pegomo rinonzi tadhiniwa mukati meGlenora iguta reHarare iyi. Kune vanoziva gomo iri igomo rinopinda vakawanda vanotora masimba mune makereke awanda ninge achinamata kune vakawanda vakambonamata mukati megomo rino but nhasi tiripo live tiri kutaura naamai vamuri kuona ava vakagara mukati megomo rino kubva 2019 kusvika nhasi vachiti pane zvakavatuma pane zvakavaudza kana zvadzoka zvakare nezwi ndo pavachadzika pasi. Munhu akamboita imba yake munhu akamboita mhuri asi vari kuti zvakavatuma vakaenda kunoshanda vakashanda zvakanaka zvairumbidzwa asi vaisagamuchirwa vachidzingwa basa asi vanoti ivo pavakauya mukati megomo rino vakanzi enda imomo utange wandinamata kana wapedza kundinamata ndipo vachazodzika. So kutaura kune kwatiri kuita tomboti mama kwapera dzimwe 7 years mhinduro yekuti nguva yakwana yekudzika haina kuuya. Hamudzike? Aiwa ndidzike ndinomira kuti nguva yangu ikwane ndizotidzika. Yaish handine makore kuti awanda. Yaish urati mama muri mwana akaberekwa nevabereki muri mwana anokwakabva amai venyu vari kwere? Mai vangu variko amai vangu vanogara kumusha kwavo kwabushu. Baba venyu vari kwere mama? Baba vangu variko kuChweshi. Right. Baba venyu naamai venyu vari kuzviziva here kuti mwana wangu ari kugara mugomo nokuda kwezvakati? Chinoitika ndechekuti pandakaberekwa handina kuziva kuti pane amai murume wakanga akabereka akashaya 95 andaiziva kuti havasiro baba vangu. Baba vangu variko kumusha munina wemurume wamai vangu. Alright. Saka ndakazviziva ndatenda kunamata zvipandiri zvako ndizivise kuti ava ndo baba vako ndosaka ukadzingwa kwachinge na baba vasiri vako. Saka pana baba vese ava ivo baba ivo ndivasararwa mumusha ndio ndakanzi ndo baba vako variko kumusha ikoko vari kuChweshi inde baba vangu akafa. Mungandidzikurudzira mama handiri kupanzwisisa. Inini ndaivimba kuti baba murume wamai vangu ndo ndeti baba vangu vakafa 1995 vainzi Oziwo Matura ndo ndeti ndo baba vangu. Saka ndazochiti ndatanga kunamata munomu zvirima ndi zvakatanga kundizivisa kuti vauti baba vako yakafa vasiro baba vako ava vapenyu kuti bamuninava ndo baba vako ndo vakakubereka ndisoka kwadzungwa kwachikuita na baba vasiri vako. Eish muri kuzama ndi baba munini wa baba wakashayika? Munini wa baba wakashayika ndeti ndo baba vangu avasiro baba vangu. Saka neimwe nzira muri kureva kuti amai vakakwanisa kusangana bamunini muchibva mazvarwa inini? Ndizvozvo ndizvakaitika. Eish ichokwadi muri yeZimbabwe. So mweya uri pamuri unozotaura uchiti ndokusaka wakadzingwa chikonzero wakachengetwa nababa vasiri vako. Right. Baba vamuri kutaura kuti vamuri kuratidza kunzi ava ndivo baba vangu ava makazokwanisa kutaura mese vapenyu here? Vapenyu ndikapedzera kuvaona 2020 ndaenda nasisi wangu iko kwachinoudza kuti mwana akunamata amugomo. Saka patikatanga kumona ari patikanzoti amugomo tikati pamwe akupenga ivo ndobva vatanga kutaurawo zvaitika mumusha. Asi vakabvuma here chokwadi kuti mwana wangu? Handina kutombovatsanangura kuti baba ndakati kupiwa kuti muri baba vangu handina zvandakatsanangura inda ndakangonyarara pavakaziswa zvokuti ndakunamata takazongopabva handina chimwe chandakataura navo nanhasi asandaonana navo. Ichokwadi meziveri muri yeZimbabwe anga ari mashoko. Mama muri panapa mutaura nyaya yekuti munombobatsirana nevanhu panotombouyawo here vanhu vamunonamata navo vachidzika vachikutandadzai nezvimwe zvakadaro? Notenda kuna vanhu vanotouya vachinwa vanobva mu9 vamwe vanobva
Glenview 7 vamwe vanobva muGlenora C nezvakaita vamwe vanobva kuSouth Park vachiuya vachisvika vachigotandadzana navo tichinamatawo navo. Okay, imimi izvezvi kuti mutaura kwatiri kuita kuno mungave munhu ave nemakore mangani mama? Ndane 38 years nevana vatatu. Imba makaita imwe chete mukasiya, munamboita imba mbiri? Ndakaenda imwe Chituru, ndakaenda kuChitubu kune murume kuChipinge, ndokwandakazobva kuti ndizozonamata munomu. Ndasingaziva kuti murume akanga akati akarora mukadzi umwe chete. Alright, ndobva hapo mama. Tinozviziva kuti muri mwana mudiki. That's why kuchinzi kunyangwe zira renyu rikafirwa anonzi ngagarwe naka kana kuti musunungurei akwanise kunge achavaka zvimwe nekuti zera rake richidiki. Mama, makasiyana rini nemurume wenyu? Ndakasiyana naye kuChipinge, ndakasiyana naye 2017 ndo pamakapedzisa kuita murume womumba. Ndakapedzisira ipapo. Kubva ipapo kusvika nhasi amusati mave neshamwari yakafanana nechirume kana nichiti shamwari ndiri kudzikadzika? Handisati, ndakamirira nguva yaMwari kuti vachinhu vandipe. Nekuti vakati ndinofanira kunge vanamata ndisina, pandakatarisa sina murume, ndakangotarisa ivo kwavari chete ndisina chinobatika. Pane pamumbuti anochinzi inini handidi tsvina. Mwana akaenda kunotamba akazviitira pupu tinoti tsvina. Mwana akaenda kunotamba ane hembe dzake dzakachena kaumburuka pasi tinoiti itsvina. Handitika? Tsvina yamuri kuzama kutaura imimi muri munhu mukuru, hamuumburuke, hamukwanisi kuzviitira pupu, asi muri kuti pandiri hapadiwi tsvina. Tsvina iri kutaurwa pamuri ndepi? Tsvina iri kutaura ndeyekuti kana watone munhu wafambidzana naye akutouya akutosvika nokubata-bata, akutouya kutoti ada kutozobatawo mauri kuvata imomo. Saka ndotsvina yekuti havasi kuda kuti kuwane anouya achifambidzana neni, anosvika atada kuvata mandiri, anosvika achibatawo muviri wangu. Saka izvozvi panapa hamusati masangana nemuedzo wekukombiswa kwete kuti munhu aya negrosari kuti ungosvika straight ungoti ashamwari ndauya nini ndiri kukuda. Varipo vanotodaro kuti ndauya nini. Vatori kuvarume chaivo vanokwidza gomo vanotopidza gomo fambire izvozvo vachitotsokorodza kuti vafambire mashoko iwawo muchiramba vachitsokorodza. Saka imimi kuna kushoko raMwari kana kuti vadzima vari munenge muchiti ndio muedzo iyi ndio tsvina iyayi. Aiwa, tinotenda muri yeZimbabwe. Ndinawo mai tu matimana tingangoti mataura nyaya yekuti ndine hama dzangu dzinogona kunge zvavo. Mashoko amuri kuudza vamakakura navo, mashoko amuri da kuudza vari mudzimba, mashoko amuri da kuudza hama dzenyu, shoko riri kupedzisira muri kuvaudza maererano nemeno. Right, upenyu hwenyu mai tu wamuri kuvaudza izvo muri kuti kudii wamuri kuudza vanhu vasingazivi kuti muri papi izvezvi. Ndinoda kutaura apa tsvina yatanichataurai inopa kuti uchengetwe naMwari nevamwe hama dziri mudzimba umu dzikunorarama asi vasingataure zviri pasi pemwoyo, vasingataure zviri mukati medzimba dzavo. Unongochitobuda mupabhati mune kurwadza mumba imomo nekuti mamereji aya anotorwadza. Unosangana nemwe murume okuti angona kuuya pfumba after 2 days but hauzviudze munhu. But kuna Mwari vanogona kumisa murume kuti aende kusmall house, kuna Mwari vanopa mabasa, kuna Mwari vanopa mari. Ndakavanamata Mwari ndakavaona. Vanounza munhu ari kuSouth Park, vanounza munhu abva kunze kwenyika, vanounza munhu abva kuMozambique, kune vakandiinga munomu vatumwa naMwari. Nekuda kwokuvanamata Mwari muzvokwadi ndiri kuti ndione mvura ndione sipe yekugezesa, ndione zvekupfeka, ndinounzirwa mativi mana. Vanounza bhozho, vanounza Mwari. Bhozho auya bhozho pano variwo Mwari. Deni singaivanamata Mwari muzvokwadi havaimuunza. Saka mune vamwe vari mudzimba vari kutochema havasi vakatsvaga Mwari sematsvagira ndakaita Mwari vanoda kuti vanamate Mwari muzvokwadi. Unoona zvinhu zvako zvichikunakira, mamereji anototapira, basa rinotanga kufamba zvakanaka. Ndine shoko rinoda kutaura maiti uri kupedzisira. Ndoda kuti mundiudzire vanhu kuti Zimbabwe nepasi rese vana vaMwari mugomo muno mandiri ndichadzika asi ndakamirira minduro. Vaudzei. Ndinotaura kumhuri yese yeZimbabwe kuti ndiri muno mugomo rinoreta dino ndikinisi muno ndichamuburuka kana Mwari vataura kuti chiburuka. Handiburuke nekuti munhu handiti buruka, handiburutswe nemiedzo. Kana kwakatiuya munhu atindira kutokuuraya ndinoti ndinotenda kuti ndinofa ndichivanamata, handidzike, ndinoti Mwari muchandichengeta. Makamirira chii? Ndinomirira nguva, handine makore kuti achaburuka gore ripi. Tatenda praise Mwari. Cameraman.